Tinzwe baba. Pamsoro changamira. Inini ndofunga ndanemakore ndiri pairi. Makanyora tsamba yenyu muchikudini. Tsamba yenyu. Musoro nyaya ndokuti uyu akapinda mugadheni mangu. Alright, akapinda mugadheni mangu. Pamsoro changamira. Inini andambopinda mugadheni make. Nyararayo. Andinambopinda mugadheni make. Garden ndofunga 1993 ndopatakapuwa magarden along fruits kuirrigation kuchinzikana kwa magetsi asiko ndio magarden atorima yake. Uyo akatouya pamagarden yedu agara aritoripo anovakomana vana vari kurendesera pa magarden mapedza kushandisa rini garden? Magarden inini tagara tichikoshandisa. Mimi mapedza kushandisa rini garden? Inini ndanenguwa pija 2018 amakuwatsini mapedza kushandisa garden rini? Changamire. Inini garden rokurikova ndakapedzera kushandisa sabo nekomiti yako uyapa nyaya inongopedza garden sabo nekomiti garden rangu ini ndakapedza komiti yako kushandisa 94 takudiridzira irrigation scheme ndabva ndazorisira vamwe vanhu. Saka garden nderani? Garden ndo rangu. Garden akari kunazungurira uyu ari kutengesa minda achitengesa achisa vanhu akatisa vanhu ari kutuhwisasa nevanhu. Uyu wakaisa nomumwe ari uko pana akabva kwamurewa wakatengesa zvakavaka main house. Haana gadheni pauyu ano gadheni akariwana ari kutengesa munda isu tisiri mapainiya pairrigation scheme. Uyu akatowana garden akarisai kuno mapainia maplot holders nai varuni katibatsiranei sabo mwawainani komiti member yakwaona ndiani muri tu ndinozwisa magadheni ariko anomazozwisa ndinorima scheme pasaidi pemunda wauyu pasaidi pemunda wauyu ndizvozvo emavasi vanhu vanyowani panje kasi nhasi mumwe munhu afama kubuda akachikwana njuga ndizvozvo chaizvo handizvo nzvimbo yamunetsana magadheni amunakupawanzi ndeyenyu tozvanda kuti mubate chete makadzibatsirikana yava ndirekidze risiti yegadheni ndipe risiti yegadheni munayo here kune risiti here saka mukurwerei Changamire changada kuti ndikumbira kuti nditaure mbijana. Taurai nematombo. Changamire inini ndakawana munda. Izvo zvanakubvunza munyaya wende. Handina ndakatanga kubata garden ndina kasusu. Uyu garden rakuti ndorake ndorakasusu. Ndara. Mukuru wangu akatanga kuita garden ndiani? Ndimika mawe. Garden ndichenda kuma garden 93 so anaka. Skipsa makudiridzira kanza munhu unomusadza mumagadheni akabata gadheni kasusu ninaupinda nanaupinda akafa nando nani ando katizo 6 vanhu magadheni yesa vamwe vasati vanhu magadheni vangasati magadheni saka gadheni kuri ndati teererai kamukuru hamuna kuenda paanza muridzi wegadheni kurwirwa apa ndiani? Ndouyu arapa ndoupi ndiye arapa mutumwa ndiye muridzi wegadheni. Alright, kwava ravo rukupi aiwa havana kuzoita gadheni pasaiti hapana kwewe taura tizo yairi kuti agara panzvimbo yagara ichirima ndiamakwatsira vanhu varinzvimbo vatakakura tiona vamwe varipo vatakakura tiona vachiita zvegadheni ipapo kingston akabva panesera nesiye fodya. Alright, paka Kingston bakaisa mira ndokufamba neyo asachangobuda handisi kubvisa Kingston bakaisa mbeyo fodya akanga apowa nani?
pamusoro changamira murume akanditeera kumunda murefu kumagazi chini ndakapa uyu watenda zvataura tarisa kuno ndaraka uri matombo uko kumiro uchizinga ndokwamurisika kuno kundoenda kubatai akapa Kingston ndiani okuita focha ndini ndakapa uyu amaiki teererai mubvunzo wangu akapa Kingston pakunesera fodya ndiani Kingston akakumbirirwa pakunesera fodya namakwatini amakwatini akakumbirira Kingston pakunesera fodya ndiani chief mubvunzo wangu straightforward Kingston ndindakamupa inini imi mamapuwa nani andobva ndapuwa ini kwandikatemesa ndouyu anonzi tokupfiri uyu kusina kuri kusango pamunodimbura napo paipai pasango ndini ndakatema ndini kwete kuti pakatemwa nomumwe munhu pagadheni handapinda mugadheni mumwe munhu bai Kingston akapuwa nani pokurima ndini akatenga karori kake kai ndini alright ndiri kukumbira kuti mudzikame nokuti ndakadzikama ini mugadheni mune chii izvozvo makarimwei karima munhu akarima ndiani ndimi endai munobhemba imwe aiwa aiwa vakasvika pagiraundi kusiriwo vakarima muriwo ava kuno muriwo katorima udhara vakatisa dati inini endai munobhemba ini mundara endai munobhemba iwo bhemba uyo bhemba chete zvopera chete ini handikudetsa neni ngawabude mu tapedza kanyaya chayapera achitimbobvunza sabhuku yenyaya panapa buda na aiwa chipi mambo dati inini inzwisisa akamudhara gadheni rako kuri daka muriwo wakadyarwa nani tisi takajara amuna kujara itaura kuti amutukwa akaisa muriwo amutukwa makadyara muriwo ini handojara muriwo ndakaisa vanhu vandikagara ndichiisavaiva nditinokana ndatende munobhemba mese gadheni chete asi ukabhemba ndiani right asi ukabhemba ndiani unobhemba handirambi kwewewe achangamire zvakatooma izvo iwe inobhemba aramba pakaoma inini mati inobhemba handindi matiudza unoenda nobhemba kana mati imwe ndambobhemba ndobhemba hapasi pako ndopane nyaya mani hapasi pake vacho mudzimba kuno iwe hapasi pake ndikuti inini vanhu ndakunzwai ende mugara pasi munopanana panzvimbo ipapo zvakanaka changamiri chimboteerera makwasini hauna right yegadheni ndakuti ndipe mutero hamuna mutero ini mune mutero yemagadheni praza havasi kurima muri kurendesa muchitora mari rega ndendada kutaurirai gadheni hati kutaura iro rakatomboendesana kurenzi nawachoruwa nokuti imwe tsamba izozika hamene kuti chii chikaitika takaendesana hamene kwakaendesana ukasiva vadzoka vakwandiri iye zvinezvi uko wakakundikana kuna narakimochoruwa nyaya ikatoendesana nentoona mapepa kudhara ini handizisiwe avakatombobatirana matemo ndisipo ndiri kubasa vazvitaimira sei ndiripo ndisipo kavanodaidzwa nasabu kuti wetitaure vadui kuenda padare munasi muridzi wegadheni sei kumakotsi kupika ini ndiri muridzi wegadheni kai kwete gadheni akabatana wakazoenda kupasa gadheni ndiri dangu rangu teererai hapana munhu aifanwa kudyara kana pane dispute hapana munhu aifanwa kudyara maifanwa kumira dispute itasei igadziriswa wakuona munhu achimhanya nodyara ane chitsotsi chari kukavha kuti inini mamba havasi kudzura muriwo but zvisinei chimbomirai kuudiridza inini ndinongouya after 2 weeks musi wa1 ndopandinouya handiti dare chipinda musi wa2 mazvizvo zvataura saka tosangana kunigiro chiendai kumba ndatopedza kana wakutaura after inini unoisa mombe nembudzi ini ndati ndinozoya musi wa1 ikoko hapana munhu akunomukira kunodiridza please musadiridze chi momira makadaro chiendai kumba